Hi guys, how are you? How are you? Ah, ndangoti ndiye ndingokubriefai handisi kunyatsonzwa mushe. I've got a very bad flu. Ndokumbirawo please vari kutaura zvinhu zvavanotaura vasiyane nemurume wangu, ngavasiyane nababa Maketeni. Baba Maketeni havasi pasocial media. Pedzai shungu dzenyu kwandiri. Kana pane anything chamunenge muchida kutaura disai inini straight. Baba Maketeni havana mukadzi wavainaye, havana munhu wavakamitisa. That's a lie. Those are lies. Munenge muchitsvaga makushayo kuti motaura kuti kudii. I'm living my peaceful life. Handisi kutaura nevanhu, ndiri kuita zveupenyu hwangu. Every time people want to talk about someone who is not even talking about them. Are you not peaceful kudzimba dzenyu? Inga mune muchite zvinhu zvenyu zviri bhowani. Why are you always on people's cases? Please leave me alone. I'm trying to live my peaceful life. Zvekunzi ndine nhumbu or handina nhumbu is none of anyone's business. But ndaizoclarify kuti mai baba Maketeni havana mukadzi wavainaye. Kana aripo ngauye. I'm daring you now. Budisai ma V11. We are very much okay with my husband. Hatina kana problem. Not even. Not even. Hatina problem. Iwe hure rinonzi Tino rogara mufoiti. Paunogara ndopaziva shamwari wazvinzwa. Yoda kuti akutyora unge nzimbe nekureba uko wazvinzwa. Kureba unge makanje kudaro. Wazvinzwa. Kufesi unge yakatsikwa nemufesi yakakakwa wazvinzwa. Iwe uchatotama nzvimbo yechegutu wazvinzwa. Ndakungokuratidza ndiri shit wazvinzwa. Ndoda kungokuratidza kuti inini mari yauri kupiwa shamwari toichengetedza ndoyekupedzisira yekutanga nekugumisira usafunge uchawana sendi remurume wangu iwe. Na Mr. Nice. Keep doing that Nines, you'll be loved and respected in return. Imba inobva yasimbawo. Kuti munokwanisa kuizunguza imba ino imimi. Musada zvekutamba nemba yakasimbiswa nemunamato nebota imi. Ah. Pangouya mufunge. Ii nei mutatu 15000. Aiwa izvi zvangobuda izvi ingotaura zvangobuda. Zvakubuda so sweet. Chandiro ndiri kuita musi kutomboona. Aiwa ndikuti kuti thank you daddy wani. Nekutepaka. Madorara. Madorara. Sandiurarisei. Umwe ndino basa. Ano. Ingwe. Tepa. Murume wangu ada urariswa Mati asikana. muda song ipi? Ah, inonzi chii mai chinozi? Inonzi ruva rangu. Ruva rangu. Ya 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 Nash. Ya Nash. Ndinokuimbirai word for word. Toida manje. Thank you. Aiwa iyi muri kutepa. Sanaka uri kuseka kuti chi kuti imba yangu yakamira ne nebota ne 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 zvangobuda. Naimi, kana i red here? I orange dress iri mani. I orange. Eh. I orange. Ruva rangu haisi yemwana here mwana wangu? Aiwa inonzi ruva rangu. Kana uripo ndoita slow down. Hana yotombomira baba imi. Eh, iyo. Isho. Kose inzwi kuinzwa. Aiwa ndandidzi kuinzwa. Ndoda pekutanga ipapo. Aiwa ndiswi. Zvanoita moyo mangu kudai waiziva zvanoita Inzwa. mwoyo wangu baby uri ruva rangu uri ruva rangu slow down Ana inotudira baba wakandikwa paronda kunge redhiyo munorira baba kadai waiziva zvonoita mune wangu kudai waiziva zvonoita moyo mangu baby uri ruva rangu uri ruva Hanzi rangu song here tatoswera wamitiswa futi. Aiwa iya usi kunyepa asi panguva yangu uri ruva rangu uri ruva rangu ende ndichafa mumwe musi asi panguva yangu. Ah, ndinoida song iyo guys yo. Zvinonzi inotimitisa iyi. Inoita se iyi song iyi mukanyatsoiteerera zvishoma nezvishoma sekuti maakuda kurarisa baba so inotoita manje. Hanzi vanhu vachapengeswa nerudo. Ndozvatinotoda izvozvozvi kuti vanhu vasapengeswe nerudo. Unoziva kuti kana munhu uri murudo soka unogara uri munhu ari bubbly. Love is a beautiful thing. Wakandirapa ronda kunge redhiyo munorira baba koda inoisiya zvanoita moyo wangu koda inoisiya zvanoita mumwe wangu baby uri ruva rangu. Ndakuda kutochema. Hanzi volume please. Wow. Hatisi kuwashuwa ndanzwa nekungozviimbira. Saka ingakonekitwa pa JBL zvino noise kandi unochiziva chiye vanhu varara. Asi panguva yangu uri ruva rangu. Kunzwa kuda kumuitira futi mwe mwana. Titende. Ngatizvarei please. Mirirei. Hakupana vana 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 vana. Hanzi vachiti opoza vari kuuya. Haiwa haisi hapana batitombotolarete zvinhu sani basa rese. Tobva tavabloka. Ivi imagine zviri kunzi kana uripo ndinoita slow down. Munhu imagine kafeeling kekuti munhu ari kungokuona obva angoti chero anga achi obva angoti. Obva ungomeuta so. Kana uripo ndoita slow down. Hana hana inombomira ipapo apo pakanyepwa. Aiwa pekumira kwehana pakanyepwa. Inombomira. Aiwa kumira kwehana panyepwa panyepwa ngatipapfuurei zvapo. Ah, inotombomira baba. Wakandira paronda kunge redhiyo munorira ba. Anyway, rega torara 10:30 sleepy time. Murume wangu ari kuenda kubasa mangwana asikana kunondishandira. Indo imwe songa ndodai. Piwa kakumira upakona ndinenge ndichida kukuona raipi. Ko mangwana naye mangwana Dr. Vadi vambotiitira live yemasong request vozoenda zvavo. Teddy. Hoyo dhokota. Vabvuma. Ngeti ndimbowanzwa. Hanzi tiitire live yema song request mozononorara henyu. Rini? Mangwana. Mangwana. Parara moyo wangu apa. Ndozoita mangwana. Onai. Pakarara moyo wangu apa. Unega handigoni handirare usipo ini. Aine hope hadzibati shema handisandamborara ndisina murume wangu please. Ko chindiisirai yekupedzisira. Ya yekupedzisira tobva taenda. YaNyasha David inonzi Moyo Muti. I think out of all the Nyasha David songs, that's the song, that's my favorite of them all. Hanzi Jed, vazhinji namai naye mangwana moiti patoita live muchiita mafriend masong request. Munhu achirequesta palive munhu achiti ndinoda kuridzirwa song yakati mobva mairidza. Asi toita zvelove hatisida zvekuchema vanapa. Kuchema Last week pawa pandakaona kuti vanhu vepanapa vadii zvekusiririsa. Last week takatry kuita malive ekuchema hapana kana akachema kana one. Kuchemei vanhu vari panapa vanodiwa nevanhu vavo vanhu 62 panapa whether uri murume unodiwa nemukadzi wako kana nemusikana wako musikana wako anoda munhu wake saka tinodanana panapa toita basa rekuchema. Hanzi kuti Inonzi Moyo Muti ndeyaNyasha David. Mondiisirawo pe volume because handisi kuwa. Ndimboimba ndimbochema ndorara. Nyasha David mama. Handina kumwa mapiritsi kai. Hanzi is Pepper Pig sleeping? Ah, Pepper Pig arara. Hanzi